right yekuvenga David. Jonathan akaramba kuhotispoterwa uvengu nababa. Asina mushati baba yako. Usavatendera kuti vakupinze munyaya dzavo. Ukaona vachipesana namadzikoma avo, usaipitirira. Nesu ngatirege kupinza vana munyaya dzedu. Vana vaitisapinza vana munyaya dzedu. Kana vakonana nababa, usapinza vana munyaya dzedu. Saul ndiwo akonana David. Jonathan akonana papira David. Zvawava kumufurira kuti aurayewo David. Jonathan akati handidaro, handiiti izvi zvandisina kuronga. Konai kuseparata maissues. Usari kuti munhu anogona kuudzwa nemunhu kuti ndingakandikadzira. Achipedza kuudzwa wacho audzwa wotovenga uya kudarika akatadzira. Usapinda munyaya dzavanhu. Mukristu adaro. Usahotispoterwa uvengo. Rega vakatonana vayana neivavo. Ivo vapinda papi. Jonathan anoti ini ndakuudza David kuti baba vari kuda kukuuraya. NdiJonathan iye kuti ndichanzwa zvichataura baba kana vakati vanoda kukuuraya nokuudza. It's better kuti useve upenyu usina mhosva iwe. Pasina mhosva kuti hama yako ukanzwa achironga zvakaipa, usakutendera nokuti mapisarema yakataura kuti ngatiupe munhu anogara panorangana akaipa. Wozonzwa Bhaibheri richiti wagara pamutambo, Saul atadza kanouraya David. Musi wokutanga haana kubvunza nezvaDavid. Musi wechi2 Bhaibheri rabva rati because ari kutoona kuti mazuva emutambo akupera. Chera David ivo vatogara kuti vadye kuti chera David ainamita. Chaita kuti David arege kuvapo haisiri nyaya yekuti haatodiwo kudya mabiko. Ari kuda but ari kutiza Saul. Ende Mwari vakamuzodza kuti anosevenza ari pedyo naSaul achidzidza zveumambo. But Saul akamudzinga, iye achifanira kumudzidzisa. Do you know kuti Mwari anotumira vanhu kuti vadzidze upenyu hwako ukavadzinga? Asi akandikuvimbisa Bhanasi kuti nometa kuti wavadzinga zvakadini zvakataurwa naMwari pamusoro pavo zvikuru kuzadziswa. Nometa kuti wavaitira utsinye hwakadini, Mwari vanogona kutendera kuti uve uri musikana wabasa anobva kumusha pasina kugara kumagetsi. Vakutendera kuti umudzidzise kuti sitovu inoitwa sei, firiji inoitwa sei, pamasoro panogarwa sei. Mwari achiprepare upenyu hwake uchauya. Haudyi wakagara pasofa, vana vachiona TV une uspare. Chea yake yoshaiwa munhu. Zita Jesu, hallelujah. Zita la Jesu, hallelujah. Wonzwa Bhaibheri richiti musi wechi2 paari kubvunza Jonathan anoti because Saul akatoziva kuti Jonathan ane imwe information yaDavid yandisina. Ko iwe ungada kuzoziva sei wakamuvenga? Ndino kuti anoda kuziva upenyu hwako kufamba sei wachida kuwana pekuzoseka zvidzinga. Amen. Vachida kubvunza saka mwana vakamutsvakira nzvimbo kupi? Iwewo utoda kuvashainira nekuvaudza everything. Wowana zvako kusenda zvidzinga. David akati handimboudzi Saul andii. Ndinoudza Jonathan nekuti Jonathan haanongoita kuti munhu. Nyaya dzapa dziri kuti munhu wese wese. Vamwe vacho vari kuudza ivavo vari kutowedzera kurodzera minondo. Zita raJesu, hallelujah. Zita raJesu, hallelujah. Unonzwa Bhaibheri richiti anobva
vabvunza Jonathan zvikanzi ko mwanakomana waJese aripi? Nokuti ubatei baba. Jonathan anoti wakandikumbira iye kuti ndoda kumboenda kuBhethlehem kunga kwavo nekuti kune mutambo. Abate ndokuvatsanangura zvishoma kune vari kumabasa vakuru kumabasa. David kubva kwake kuparasi zvafanira zvisikaona mambo kuti ndobhoso kuparasi. But nekuti bhosa vauzike nyaya. David akakunesa Jonathan. Vakuru kumabasa halo. David akakutora ufyake kuna Sauli. Because wakaziva kuti sabhuku avo tikavaudza ndokuti unopona. Ndokubvaudza sabhuku. Hey, kumabasa halo. Create an atmosphere kuti vakusvikirawo nenyaya dzavo. Aita problem ngagone kuudza. But David unoda ndiudze Sauli. Ndoudza Jonathan. Ende wona secret ndikana. Jonathan audzwa anokuti kaudzwa unobva atomanya kuna Sauli. David hapo because wakaziva. Ngaudza ino. Anotuma vanhu Jonathan unyakaziva. Asiri zvese zvaunoudzwa nemunhu zvoda kuti zvirambe zviudzwa vanhu. Kana waudzwa iwewe nemunhu akutrasta. Keep that secret. Saita moyo unovhinza so. Kurekera kuita warigiri. Kuita warigiri iwe. Kurekera kutakura vanhu. Kuti zvamaudza. Zvamausina vamuchiudzwa. Zvomama kamira zvina kuudzwa. Kutobva ipapo makakari zvanopana naye. Asi zvinoda kwenyu. Unozonzwa Bhaibheri richiti pataurwa pavhesi namba 20 ndopedzisana baba. Hanzi cheya David yakanga isina munhuzve. Vakubata nyaya yecheya igare pasi. Kandaonina Mwari vachikusika munhu vakamusikira nemacheza akamukomberedza. Anofanira kunge aine vakagara pamusoro pavo. Vati vanotiri bizi kusimudza vakagadzikwa naMwari zvichivasina muupenyu hwemunhukadzi. Munotaura macheya kunyange naana vamuende. Vati vamwe vakadzinga vana vamweni kwamacheya avo. Namacheya anatete ariwo muupenyu hwako but wakavaise. Hautauri navo hauna muupenyu hwako. Unoti handina basa nemunhu. Patirika nditaure navo ndika. Chinhu chichatakisa vanhu kuenda kudini. Inyaya yekuti wamacheya haana vanhu kuti titakavadziva. Vamwe vakadzinga varoora chero kumacheya zavo. Cheya inofanira kunge yakagara muura ini. Nekuti vamweni avagarike navo. Mune vamai dainini. Asiri akarohwa nemwana wenyu. Mukamudzinga pacheya yake. Izvozvo zvinokutarisai kupinda denga izvo. Ukanzwa Hebrews chapter 12 vachitaura zvakanaka verse 14. Achitagare nevanhu vese. Pasina izvozvo havagone kuona mudaka. Zvotoreva kuti unofanira kuva nerugare nemunhu wese. Tendera vanhu vagare pamachezi avo muhapera. Usadzinga vanhu pamachezi. Vanhu vakatotitendera kuti upinde chechi imwe chete. Mwari vaitoziva kuti macheya yako panozana kuti painochera inobva mberi. But hauna kubva mberi nekwako.
kumberi kwako. Hauna unorespekta. Hauna unoona. Hauna matezhana mberi kwako. Ini chimo wazi chimo wachezi ashi. Vanhu vakafa pamachezi vanesakura kuti vakafa. Kupedzisira kana nemurume chairatiza pachero. Andina kuti masingle mother zvese ukaona munhu ari single mother wofunga kuti murume akatiza. Ushaisa mazulu mumango. Preaching Christ here. Vanhu even varume chaivo vakatiza pamachezi avo. Vanhu vakadzi vakatiza pamachezi avo kuti baba ava hazvikoni kuti ndigare pachera pane chipapa. Chera yako ine vanhu vangani vakakomberedza. Kana Jesu haleluya. Amen. Machezi akaiswa muupenyu hwapane vamwe. Wakapedzisira kutaurana navamwe. Vamweni vakakuzvarira murume. Wakavasimudza pachera ukati handidi kuona zvakadai pachera. Ukatoshumba kuti mai vako vagare pamachezi vaviri nevamweni. Ngatiparizira nechikristu hatiende kumusha. Ngatiregei kukapadzira zvinhi. Ngati machezi muupenyu hwako ane vanhu here vachakagara vari kuwese. Vakutarise upenyu hwako. Just close your eyes. Muvhara meso ako unotengeka sopa machezi mupenyu kutarise kumachezi aya ane vamwe. Vamwe machezi vatima tichavo chaivo hapachina